Tonzi tatenda matarusi. Ndinotsidza kuzi Muto High School. Kumashingo province. Ndinda kufu. Ndianda kutanga pandunda chikora. Kavandunda chikora pakutarisira kuti chikoro chiti kadziro malaise kuti magezi ari kunetsa. Kutipata kupatunonyora kufu kuti kwanise kudiwa. Kwanise kuverengawo. Saka ndozvandiri kutarisirawo. Ingana ndiri chikoro. Ndoita volleyball ndiye ndichiita ndiri chikoro. Saka chakanakirawo volleyball ndechekuti ine ichitidzidzisa kuti kushandidzana nevamwe, ichitidzidzisa teamwork. Ichibuda ichitidzidzisa kusocializa nevamwe pati ichibuda ichienda kune mamwe maschools nechiti ndozvandodira volleyball. I'm from St. Oswald's High School. And last time the first time I challenged my gates name. So I was going to go to the I'm going to go to the next one.